Get Boys Production. Mr. CB Chibatimani Bangandidi Wauya wa munoti King Lee Bosi wadzo midem Varipo vanorwadziwa netarinda Vamwewo hopo vanotenda Nasi unonda vasimbisa kuti mangwana ndisazomakisa Ndimi maitanirire Saka mafanzi handingamusire Jaja vakatini ndimuimbire Pazvinhu zvacho ndati muzvizive Handina godo handingarwadziwe Kozi musipo zvinhu hazvifaye Sando dzenyu semvura ndazinaye Zvamakavhura handingazvikiye Vaindiona kugete kuBotmo Ndiri mulena ndichiwanza tomo Hapana pavaimbonditi no Vaindipa chanzi vachiti go Nasi uno zvazobuda pachena Nyangwe kumosa yave sona sona Chibatman chacho ndechipi chogona Chavharisa muromo fanika korona Ndimi maitanirire Saka mafanzi handingamusire Jaja vakatini ndimuimbire Pazvinhu zvacho ndati muzvizive Handina godo handingarwadziwe Kozi musipo zvinhu hazvifaye Sando dzenyu semvura ndazinaye Zvamakavhura handingazvikiye Saka rambai muchidaro Mukadaro ndinonzwa mufaro Ndozviziva variko mamiro Vana ningi vasingandidero Zvisine ndicharamba ndakamira Vanomaka vanondida mese ndogashira Pazvichanakira muchandimhanyira Nyangwe nemadhara muchaona vachifara Ndimi maitanirire Saka mafanzi handingamusire Jaja vakatini ndimuimbire Pazvinhu zvacho ndati muzvizive Handina godo handingarwadziwe Kozi musipo zvinhu hazvifaye Sando dzenyu semvura ndazinaye Zvamakavhura handingazvikiye Get Boys Production.